Saka all those people wataende kuto defaulta dare rangu. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifambira. Na mai mikisi midfielder naso vana baba paenda pamba pake kana vachipfuura vachida kumutora asvika vana vacho vekwanikisi vachiti toda kuenda namai vedu kuchipatara. Teachkatch TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe futi kana wangofaiwa hanzi vari kurwara. Alright. Saka zvatingaita apa panyaya iyi changa chiripo ngechekuti handisida kutanga kuita panyowani. Chendenga ndichide kuzwa yanga iri feedback. Ndazwa feedback yenyaya iyi ndozwa the way forward. Saka wapari wemhosva wacho havapo. Zvevasiripo wapari wemhosva tichachona tinoita mazana api. Kozi takaendokonatsirwa maningi. Munhu akadaidzwa kudarira headman ramambo akakundikana kuya ndinondende kotaura na officer in charge pamutare ruro wakutobatwa uchibva masales kuya mudare mangu muno woita dzakachena nemapurisa kuti azhinji edu muno tikazokutumirai mapurisa edu muno makonyepa ndaro wange mupurisa waheadman. Saka akati chitipai tichachengetoko tochizochaunza achibva masales. Saka pendanga ndiri kudai ngepekudai izvi nyaya iyi ndakaita pakutanga iri yekuenzanisa. Ndaita kuenzanisa iri yekuti izvo urombwa umusha mwamatasva nemwana uyo ndikupindurana naye ari kutsvaga kona baba wake. Tikatadza kuirirana pakuyananisa kwetakanga tiri kuita kuya mumaoko mangu ndichiyananisa it was through nekuti mukomana uyo wakanga ane nguva nemakore ari kutambudzwa nezvinhu zvemamatasva ari mwana wakwamatasva asi achizi muzukuru. Akasvikira panguva yeduo rodhai kuti aiwa hapana kusiri kufa. Muri kuramba kutaura kuna babangu, muri kundiroya, nekusenza chasenzi zvakanaka. Saka inini zvirirana ngezvekuti mwese mupere kufa ini ndobva ndafawo. Akanga akapa promise ye holiday Christmas. Aita zvinhu izvozvo aende kuona kuti aiwa uyu mukomana izwi rakutaura naro ngero ushingi wakupedza kutuuraya munhu. Akasvikomba kwangu mapachi 7 to 8 dzemanheru. Ari kuma 7 namba yavo. Chikamiro chiri apa furo riri kudonha. Akati headman wetu apota tautobombera. Mukomana uyo musoja. Ari musoja wataura kuti ndiri kuya pa Christmas ku holiday asi ndo first and last supper yenyu nenini. Ndiri kuitora ndiri kuya nachivana kudabura mwese. Murume ndo zvakaenda kutaura. Ndikavati nini muneraramire here kuti mune phone number dzake ndimufonere. Ndikaza tinokupai phone number. Ndikati handipei. Vandapuwa phone number vanamufonera. Haana kundipindura nezwi riri pamusoro. Haana kundipindura nekukakavadzika. Wakatondipindura aine hunyoro hwekude kugadzirirwe dambudziko rake pamusoro pehama dzake. Ndikamuti alright mukoma demo ngandise pasi tichibata tsvimbo. Imi muchiuya kumba kwangu musi wakati tiyananisane. Vakaenda kuya semhuri. Ndikavabvunza mibvunzo yandakaenda kunovabvunza semhuri. Murume ari kuchema-chema ndikamuti atsanangura inhorondo. Pari apo. Vatsanangura kudaro hondo yakanga yakakura yanga iri kuti unoziya kuna baba wake. Urire kuziya kuti chii chiri kuitika mufamily. Urombwa hurimo. Wakapokonyoka nepaburi petsono mukomana. Anotiberekwa echindokura ndoiteka kechikomana kudai zvizvo zvachobva ndotengeswa kune mabhinya. Anadarikwa. Midzimu yake ishobva kuti mwana wakuti timuuraya zviti kwakwende komupokonyosa kwakuzoonekwa ndisisi wamai wacho pamagayaka yapa ari murodhi. Kari kandumure kakadai zvisuku. Kwakuramba achimushungurudza kusvikira pakukura kusvikira pakuenda kubasa achingomushungurudza. Chigadzisa maproblems havasoda kugadzisa maproblems. Ndosaka pakuzoita 10 world. Ndikabvunza kuti mwana uyu babake aripi mai acho akaramba. Zvanenge ari uzinge womusha mai acho akaramba. Ndikazoiwina kuti mwana wangu womusha muchandipe mwombe dzangu imwe. Ride mwombe 3. Pamusoro pekunge ndataura ndazoiwina nyaya. Ndikaenda kofonera chief.
Changamire kune nyaya yakadai ndandanisa kumba kwangu asi nyaya yakandikurira. Mwamba katononyepa ipinze ite dare. Ndikadaidza kwa panapa. Waya panapa vanhu ava takapindirana pamibvunzo. Mibvunzo yazowanda kuna mai akazobvunza akazobvuma akati zvishuwa mwanangu kwa Matasva mwana wanzvanzi. Ndikabvunza kairi panapa akati hongu zvishuwa idime ndozvemutaura hama yashanga iri pasera bekaende kobvuma. Ndikasvikira pautaura kubva pane zora nhasi uyu Lazi haasiri muzukuru mushamwa Matasva ngoro ropa remushamwa Matasva pane zvemunoronga zvese nekuita sei kwese muri pamwe chete. Nyaya ndisingabati inyaya yehurombwa. Indakuendesa kwa mambo. Ndikawaendesa kwa mambo wana. Ndavaendesa kwa mambo nyaya akawapinda muground wakazinga watsvage mari waenda wadini wafambi. Wakazinga wafambi. Wafamba wakaenda kuona zvakaenda kosanganikwa nazvo wakadzosa feedback kuna mambo. Wakazi zvagadzirisa zvinhu izvo zviite zvakanaka. Ndopendakanda kuda kuchichiziva manje Lazi. Kuti kufamba kwamakaita kwa mambo nepe makazopesera mari nepe zvari izvo zvizvi ngepapi kuitira kuti tiwe tine way forward yekuti ngachipindana apa au ngativabate takadai kuitira kuti nyaya idini igadziriswe mhepo dzemushamwa Matasva dzipere kana wakasununguka. Ndinotenda mambo. Nyaya iyi takaenda kwa mambo tikaenda kun'anga yekutanga yekuChipinge ndo pandine chichemo chandakambokufonera ndichibva kwa mambo. Chichemo ichocho handina ndakatombozama kuti ndinge ndichitaura namambo but mambo anga akabatikanawo zvekuti inini ndandiri kurewo ndichizama kuti ndiwafonere zvakandiremera nditaure namambo saka ndaida kutaura namambo through imimi. Musi wayatongwa namambo mambo akatonga nyaya 1 yemakuna. Mai vangu vakanzi vabhadhare mombe nehwai nembudzi 3 dzaHeadman. Zvadaro papaya chikanzi n'anga yatakadaidza kumba yakabata vanhu 3. Ndizanditi yabata vanhu 3 vamwe vacho vakasara asi inini sekuziva kwendaita kuti vanhu ava vanoroya hazvinondiitira zvakanaka. Takafosa n'anga kuti chiuya kumba ubvise zvikwambo zviri pamba sekutaura kwayanga yaita. Yakauya ikazishaya ikadzokera yatsipipwa yavhiringidzwawo nezvakavhiringa. Yadzokera n'anga yakatora $500 yanga iripo tisikawerengeti transport but yanga yachaja 500 ikatora ikaenda. Takaenda futi kwa mambo tikaudza mambo akati mama akasika kuita zvinhu zvenyu musinawo ndiudza saka pane zinovhiringika pachiwano chemagariro atinoita. Saka imimi n'anga yako enda yakabva yadzoti zvinhu zviri pamba panapa zvakakurisa zvekuti handikwanisi kuzvibvisa. Ndiri kuda 1000 pamusoro pe500. Inini ndakanga ndichirwara. Mwana wangu anga achirwara ende n'anga yangati nditenge zvinhu zvekubvisa zvinhu zvaziri pamwana. Zvese ndakatenga but payakabva pamba hapana chayakaita. Zvakandipa umwe muono wekuti ndidhaute n'anga kuti sen'anga kana kuti semunhu mukuru hazaizoita kuti itauro ndakundikana but ndandatoona kuti apa yandisiya inini isinondirapa ndo chinhu chaifanira kutanga kuita kundiseva life yangu kuzotanga kutaura matare sechivimbiso chayakanga yataura iroko. Mambo obva ati ndakubvisirai 1000 yakanga yakachajwa nen'anga chitsvagai 700 pamusoro pe500. Ndikaisa chikumbiro mudare ndofunga mukatasa paYouTube zviripo. Inini munhu anokwanisa kundiitira matare zvandakaona sechivimbiso. Pane munhu anonzi Apostle akaona nyaya iyi kubva pairwara vakanga vachirwara vakazoshayika kuti tizoziva nyaya idzi. Endi vaiudzwa vacho kanga uripo vaidzibvuma nekuti dzaitaurika semaonero nemazira ataiita kuti chikura pamba pataigara. Mambo akati inini ndine mutongero wangu ndikati ndinotenda ndipikisi mambo. Saka taenda aifanira kutsaga mari ndiani. Sekuru hanzvadzi yamai sekuru Shupai ava vakati ndine 200. Zveshuwa dzinza rakanga riripo rese takawanda vamwe vakapledja mari pakapledjwa mari ikaungana ikasvika kuma 400. Yasvika ipapapo inini pakubatsirwa nevamwe vaindibatsira ndakabva ndalinga nen'anga inonzi Sekuru Tasvo inogara kuHarare kuMebrain izvezvo. Ndabva ndaenda kwaSekuru Tasvo nemwana ndiwo akandirapa kurwara kwandaita pakunzi ndandine cancer yemalungs nekukosera kurwara kwandaita nemwana kudonha nekuita sei. Sekuru Tasvo obva nditi no enda kodaidza dzinza rako muEMS. Ndakaita saizvozvo ndakaenda kuBhonda ndokunoshanda sekuru ndokwanodhiraivha basi. Ndikavaudza zataurwa naSekuru Tasvo akanditi ndiende kumusha kuChishako kunoticha sekuru. Ndikaudza dzinza racho rese
tese pamwepo tikaita 14. Asi chavakandipindura vedzinza vakanditi mari dzebhasi nechatinodya nezvese ndiwo chazionera. Asi nekuda kwekuti mudzinza mune vamwewo vasiri panapa nevamwewo vari panapa vegeneration yangu vakakwanisa kucontributa mari vakati no problem ngazviitike tinotangira ipapo. Takatora $400 yaya yakanga yambobviswa nefamily yaya tikawedzera imwe mari tikaenda kuHarare. Tasvika kuHarare yange iri Saturday ndo pari nyaya pane nyaya izvezvi. Sekuru Tasu akauya munhu akandaasista kuti ndinge ndichipinda paSekuru Tasu ndiSly. Ndandisina mari dzaSekuru Tasu ini ndandisingadzikwanisi ende Sekuru Tasu wakandaaccommodata zvakanaka. Vauya Sekuru Tasu, Sekuru Shupai, Baba Precious ava namai Denver naDenver vakasvika kuma 11 tese tatasvika na 7 kuHarare. Takwira tenda wekutanga. Vasvikawo Tasu akanga achitopindawo pagate pake achiridzirwa mbiri achipinda. Achitopinda Tasu yatosvika akuenda kwobva ndidaidza andiona. Andatoenda ndikazikanzi ko wadzoka ere mufana ndikati ndikati hama dzangu dzatouya. Maiden vachipinda pagedhi wakabvunza kuti ndiye Tasu wacho here ndikati ndiye Tasu yandandiri kutaura naye yarapo. Kutaura kwavo vakati mwana mudiki. Handinoziva kuti mwana mudiki wake ndewekuti kumatare here kana kuti pazera. Ini ndakatofarawo kuti saka nyaya dzangu dziya maybe it will be the last bus stop. Takapinda kwaTasu. Tasu akatipromisa obva ati anoimbomirai. But ndinomirira Sly. Saka hama dzako ndikadzidza ndirumirira Sly since ava teacher ava na driver vari kumhanya kuti vada kutoitirwa nhasi nekudzoka azviti plus handizviti ndikuitire nyaya yako pasina Sly. Nekuti hama dzako idzika hadzikude. Tinotaura dare munomu robva ratoperera munomu zobva zvatovharana. Alright. Iyo yekwaTasu ndamhanya kumberi. Tisati ndaenda kwaTasu. N'anga ichibuda mumba musi yabuda mumba. Takasara tikagara pasi. Tagara pasi ndikaudza hama kuti ukakusukurwa kana kudini. Tese tine spirit yekuda kubvisa zvikwambo tigare zvakanaka. Ande kuHarare kwaApostle. Takasvika kuHarare kwaApostle tiri family dzinza rese rarisipo. Family zaireva kuti vana vakabarwa naWilbert Matasva vanga vasiri vana tisu wadzukuru chete inini Denver naTino mwana waShupai. Tisatiri extra vanga vari family. Vakatanga kuudzwa mamiriro akaita musha nemaitikiro ari kuita zvinhu. Umwe naumwe pavanhu vese akaudzwa uroyi hwake akabvuma. Makatemwa nyora nevabereki munoshandisa zakati kuroya zvinhu zvakamira zakati state ina lazi ndindakamuudza kuti muri varoyi. Kana paina ari kuramba kuti hamusi varoyi chisiyana nekusungisa lazi. Uya mumangare nini. Chiitai kuti ndikusvikire pamba penyu ndibvise uroyi nezvikwambo zviri pamba penyu ndiApostle Makototse aitaura izvozvo. Anogara ku Waterfalls. Munhu ega akanzi atenge zvaakanzi atenge. Tikatenga even family yese yakatenga. Apostle akati since inini ndaitaka kujairira nekuti ndataura nhau iyi ndakarerekera kwaLazi. Munokwanisa kusazvinzwisisa zvakanaka. Ndiri kuda kuuya nevamwe vangu vekuchechi. Sekuya kwandakamboita kunomwa musha mudunhu menyu. Ndauya navo ivavo ndo vandoda kuti vaite basa repamba penyu. Vabvise zvinhu zvepamba penyu. Ini ndichange ndiripo asi ndo vandoda kuti vauye. Asi kuti vauye pari kuda $600 yetransport neadministration yavo. Ini nandichachaji mari. Takatozvinzwisisa tikatofara tikati $600 ishoma toitsvaga. Sekuru akati after 2 weeks tinozviita. After 2 weeks ndakafonera makuru wani kuti zvakamira sei. Sekuru akati ngatiite month end. Month end sekuru akatanga kunditiza. Ndo zvakaitika. Ndo maperera akaita nyaya yekwaApostle. Musi ndakazoda kufonera Apostle ndakuti Apostle imimi chingouya mari ini ndinenge ndaiwana. Apostle vakazonditi ndaona kune dare rakamira kwamambo remakuna. Nhau yako iwewe ndekuti ndikusunungure asi dare remakuna rakamira kwamambo azviti kuti pinda musha menyu madzishe nemadzimambo vasingazivi. Saka ndiri kuona mambo akamirira kuripwa kwake asi pakuripa apa handina kuona munhu aripa nekuti sekuru avari kuziva kuti mai vako iwe havana mari yekutsvaga mombe nehwai. Saka nyaya yako ndo mafire ichaita uye vanhu havari pamwe chete. Ini ndobva ndatsvagawo ndichitsvaga kuti inini handingaripa sei makuna. Zvakandiomera kuti inini ndinge ndichibvisa makuna nekuti inini ndine makuna wacho. Saka ndo pakafira nyaya yangu. Saka ndazoenda kwaTasu. Ndaenda kwaTasu takapinda maTasu zuva rakupota Sly auya kamera yauya
vanhu vakabvunzwa mibvunzo yavakabvunzwa. Ndofunga kubva ipapo ndoda kuti vemhuri vange vachitaurawo zvavakaona kusvika pazvinoperera. Ndosaka ndati mhuri yese iuye titaure kwamuri nekuti iyo mhuri ndiyo yakandimangarira kwamuri. Ichisimuka pamberi pasabhuku wedu anonzani? Pamakauya naye kunokuya. Vanhu vese ava vekwaMatasa vakanditi ivo kana ndikasavabata sekuvabata kwandiri kufungidzira ndakavaita. Ndaizovapa mombe 20. Saka izvezvi inini zvandavabata ndosaka ndadzoka kwamuri. Saka ndokumbira kuti ivo vanhu vacho ava vataure vega nemuromo wavo kuti vari kugutsikana here kuti ndakavabata kana kuti handina kuvabata kana kuti zvavakaona kwaTasu kana dzichibvira ndinokwanisa kokwereta mari yekuti Tasu vacho auye pano kana vachiramba. Ivo vari pano. Nyaya dzadzibudire panapa nekuti inini kutaura kwandinoda kuno kushupa muri taura nezvake akatiza nechikwambo chake. Izvezvi zvari toda ropa zvekuti kukutaurirai ndiri panapa da kuti muzirekodhi. August September kurufa futi umwe munhu. Musi wa 24 May Maidenva vakashayika tiri kwaTasu tiri pang'anga. Asi handisizoziva ndiani ari kufa ndosaka ndisina kunyarara nenyaya yangu ndiri kukubvunza ine kuti ndiri kuziva kuti inini munhu ari kundivhima ndishupai. Ndine chichemo futi chekuti inini kunyangwe manga muchida kundifonera ndandiri kuuya ndichichema ndichiti inini madzishe nemadzimambo ndakaisa nyaya yangu kumatare. Vandiri kuononga matare muri kundisasika nekuti munhu ane zvikwambo netsvimbo aroramba achivhima ropa. Ende ropa racho roramba richideuka richindipotsa ndichiziva kuti ndiri kudiwa neropa iroro. Saka ndicharamba ndakamira kusvika rini ndichiziva kuti uyo munhu ane tsvimbo iri kundirova uyu. Indachema kwamuri. Ende sofa ndofunga ndachema kunyika yese zoti maybe president ari kuiziva nyaya yangu. But hapana action iri kutorwa. Saka ndicharamba here ndakamira ndichiziva kuti uyo munhu ari kundipotsa uyu. Sofa ndichirovhika ndisanda kudzosera. Sandokumbiro baba vekwaMatasa ava ndo vakauya vari 7. But changu ndinetsa ndechoti nhasi tauya ta4. Ndikati ivo va 3. Asi musi wakauya wanga vari 7. Petakaenda kung'anga kwese vamwe wanga vari 10. Takamboenda tiri 14 tikamboenda tiri 21. Zvisinei ndadzoka futi kwamuri headman. Wazviti hako ndakuya pamuri baba Matasa. Okay. Mungandibatsira here netsanangudzo kwamakaenda kwasekuru Tasu. Ya nyaya tsanangudzo otherwise ini ndakamira hangu baba sababa. Pana mhuri yachena pana baba ari kuti sei asiri kuuya iri kushupa iwo. Saka inini kufamba kwetakati takafamba zvakanaka. Saka otherwise kuti kuri kutaura nyaya kwasekuru Tasu. Otherwise ndope mugone kupe mukomana wangu uyu muningi mwana wangu waita sei ataura. Mukuru ndiani ipo baba? Papi. Pakati penyu mune mwana wangu. Baba ndini mukuru. Chitaurayi. Baba ndata Taurayi. takaenda kwasekuru Tasu. Tadaidzwa tikaziva ndikuti endai muita sei. Takapinde mumba. Tapinde mumba. Tobva obva abvunza kasi tobva tagara ngeukuru hwedu iri kuita sei. Tagara ngeukuru hwedu ikoko. Tobva obva abvunza zvaakabvunza. Kasi aura mudo kutamba neni saka chibudai kunze. Kwazotanga futi ngemukuru. Wakatanga kupinda ngeichi ngemudiki. Upinda ubuda waiti ukapinda ndakazopinda the last person kupinda mwaimomo manje. Ndasvikemo ndakaenda kopuwa mvura yandakaita sei kuende komwa sikasichenda kugirazi. Toataenda kugirazi kwetakaenda. Takanga tisi ndandi na petaiti ungati 35 ungati panga paine 6 here. Saka ndakazotanga udona. Ipo bomba pakatanga udona. Wakatanga udona ndiye. Ndimaisire. Yeah, in short again taure ndichiti baba ava takapinda mudare Matasa tasobva ati sinzi muri kumhanya panapa handiti zvekushopera vanhu zvemunofunga nekuti ndakawandirwa ende nyaya dzenyu muri kudzidziwa. Ndoda kuziva kuti mai vemwana ava vari kupi. Mai vangu obva wabvunzwa zvavakabvunzwa kobva waramba vakakama vachida kuita zvaita. Ndopakabvunzwa baba ava zikanzi ko vana vako vari vaviri vakarara vese mwana wacho nomuti chii. Nyaya idzodzo dzataurika hapana kuzobuda zvakanaka pakabvunzwa naTasu kuziko imimi ndikakuti muri varoye munoramba. Ndopakazoenda vanhu kuglasi. Tasvika paglasi takapiwa madhishi mairi takaita magrupu mairi. Susu wechidiki tatiri pedu vakuru vanga vari pavo vari 6. Vanga vari 6 isusu tatiri 6. Saka dhishi remvura iri maitira raiita vaidaidzira kuti gilazi penya dakuona muroi wangu. Tatobvuda mumba tasva kutoitawo zvimwe uku tatione magilazi edu pasi pemuti uku.
Saka zeshwa nenguwa mvura yakabuda kuita glass rekuti waitoona mira kudai izvozvo kuti face yemunhu waitoiona. But patime yakatanga kupenya glass tichingodaro mainikisi sisi wamai wangu ndo vakatanga kubudisa ziso kudai. Vaitonga pasi pavakagara pakutopisa pasina nguva mainikisi aya vakutoroya masikati. Pamba patasu pane vanhu panapa pana vanhu vakawanda. Vanhu vari kutoona pa zvinhu zviri kutoitika. Wechi2 munin'ina wavo obva atera. Wechi3 hanzvadzi yavo iye asara ari baba vaatera. Wechi4 maidenva obva atera. Takatanga na matiko munguva dzinedzi dzopera kangodzika kudai zikanzi varoi venyu ndofunga maita sei havaona. Tiri during that process tiri padishi redu sevakomana ava vakaita kunga vapi vabatwa nespirit obva kuti akomana pane zvoda kuitika. Satame yakati pane zvoda kuitika ndakadzwa kurira kwepfuti. Ndofunga iwe shamari maridzira ataita futi kunyanga yakuti unoti dhuka uye tamaungira noti rikocheti inoenda kudai soko. Ndoze ndakanzwa tame ndakadaro ndakabva ndatongoona inini ndakutanga ndamuspirit ndakabva ndabayiwa panapa ndatanga kubvira moto dzakaonekwa nevanhu vese. Futi dzakarira ka3 pandainzwa inini ndaifunga kuti ndega ndirunzwa but munhu wese akatonzwa kuridzwa kwepfuti akaona inini ndichibvira moto ndikabvisa t-shirt ndakapfeka moto uchitobvira but time ndakabvira ndakatiza 50 meters tobva ndangodzoka futi vatati amana ngatidzokere paglass. Saka Saturday taizomirira sekuru kuti vatibatsire musi weSunday. Sekuru vakangopedzawo watongorowa pasi. Ava vanga vakasikirwa tikatora mafotos tikaterera nyaya dzavaitaura. Sekuru vakasikirwa vakabudirwa nekuroya vakauya pandiri vachindibvuta unga vanezva vaibvisa vachiita sei ava vanobudirwa shupai ya pakatika zvakawanda usiku hwese hunorarwa vanhu vachiona vachiita sei vanhu vachibvisa hembe vachiroya but chainetsa kana chakatishamisa kana nanhasi pane nyaya ndepekuti family ichiroya isuzi yazo yaitaura language 1 yatanga tisinganzwi isusu vaiti vakataura umwe kana ruko vaiuya voisa musoro pa1 vosuduruka futi vakadzi pavakarara kwavo sekuru vakarara kwavo kuvarume time yekuti vakauya vakabvisa hembe ndo time yakabviswa hembe nevamwe hanzvadzi dzavo dziruko kwaedza makuseni akatanga kuita right nemaidenfu pamwe se obva ita right but mainikisi vakanonoka kuita right zvakaita kuti vazoita right Sunday yacho zuva rakudai taifanira kupinda matara sekuru musi weSunday sekuru akati handidi munhu anotaurirwa zvekuita ndoda kuti munhu adzipindire ega mudare mangu ndichitaura nyaya dzake achizvipindurira saka uyu asati right mbomusiya yamboita right vaitaura nyaya dzekumusha tiri kwarara kwakamboita right tese takavaunganira mainikisi tikati muri kubvepi zvika ndiri kubva hangu kumusha kuna vamwe mai vandisikataura hangu nezita ndandiri kuaudza nhamo dzangu dzandiri kuitirwa nemwana anonzi Lazi vachitaura nyaya dzavo zvisinei Sunday manheru sekuru tasvava ndo pavanopedzisira kuita matare for the week Monday nechipiri vanoenda kuoff vozoya chitatu kuenda mberi saka vaifanira kuclear munhu wese but isusu hatina kuzoklika pane muenzi wavo wakasvikira vakatiti ano imimi zvendava kuchikuitirai since vamwe vachida kuenda mabasa nekuti zvinhu zvenyu zvifambe ndochiuya Monday makuseni zuva rendisikafanira kushandira ndoya ndokupedzera nyaya dzenyu modi moenda Monday ini ndakatomuka taitotaura nyaya mairara varume tobva ndatomuka vanhu vese vatomuka ndini vapedzisira kubva murumu vanhu vatoungana pamota yasekuru ava vekubhonda tichisvika pamota ndakasvika mai vangu vachiwaridza bonde vachinzi vawaridze bonde vanhu vari kutotakurira maideni vari kuti ndiri kutsva ndokusvika kubvunza kwandakaita ndikati muri kutsva nei ndopatakatanga kutaura semhuri ndikati no vana sekuru muri kuona kuti mimi mune problem yekuti munava muchiramba n'anga dzese dzatakaenda sofa ine yang'anga yechi6 sei manga musingabatwi imimi mairamba zvese izvi kusvika nhasi tazoya panapa maidenva ndo pavakatanga kuconfesa zvekuti vasvikirwa vakabva varadzikwa pabonde vavatanga kutaura nezuro manhero acho vanga vataura vachiti ndo pandine hasha napo mambo ndanga ndichauya asi ndinofanira kupataura nekuti panondorwadza yangu inini n'anga dzandaenda kana dzandinyepera ndakazvitaura mamambo ndinoenda kodzidaidza dzouya padare renyu rineri hapana n'anga inorambidzwa kana inonzi haiuyiba padare yopuruvha kuti zeinotaura kuti uyu muroyi inozionepi uroyi hwacho huri papi ndo n'anga yandoda even pandakasvika paaposto ndakamuudza kuti usandiudze kuti mai vangu muroyi uchizotadza kubata chikwambo chacho nekuti ndichazonetsana newe akapa promisi pamberi pevabereki vese kuti ndinozibata vanhu vakaprofitwa zvinhu zvavo vakazibvuma
Taso ndikamuudza the same akantaura kuti ndodaidza dzinza racho ndo iri ndakaenda naro ndikabatirwa zikwambo kunyeba munopisa chikwambo chamukoma wenyewe saka nhau yendiri kutaura iyi inhau iri kuitika nhau yetsvimbo inoshandiswa kumutsa vakafa haina kubatwa munhu wachakatiza netsvimbo pataifanira koisarenda tsvimbo iyoyo iri kudai nini mambo ndoenda here koraramba kwangu kunyazura ndoenda here korara kubasa ndichiti ndiri right nekuti mambo muruziya nyaya ndoramba here ndichivhika mari yekuvhika ndisina chino chandinacho izvezvizvi energy yekudzosera hondo saka mambo ndauya and ndofunga kuti handichazotauri futi nyaya dzakadai mudare rineri aizwa Matasva muri kuizwa here nyaya yerutaurwa yako mataura ndaizwa inyaya yakanaka stereki nokuda kwekuti nyaya iyi yakaotangirawo maoko mangu ndikaifambisa kuenda mberi nhasi uno yadzoka futi mumaoko mangu yakuda kuti tiite revision nekukorekta panenge pakasarira vanhu vekwaMatasva zveshuwa vari kuzviziva kubva pana baba vasara vari vana babawo varozviziva kuti mukuberekwa kwavakaita vachikura mudzinza mavo mune urombwa hwakanga hurimo urombwa ihwo hutori nevanhu vakahuchengeta hwaari kutoshandisa kuti hunge huchishanda saka mune vanhu vari kudiriridza dzinde reupenyu hwavo nemisodzi yevamwe vanhu vari mushamwa Matasva vaita saizvezvo yanyaya vakosairirana umwe munhu ari kutambudzika tikaotarisa panguva yakaende kotanga kusafa muchinda uyu nenyaya yezvinhu zvemwaMatasva achizvifambira kusvikira pari nhasi kana ari kuti $50 pamwedzi kubva panguva yacho makore mangani uchishandiswa shamwari vataura vana baba ndovanoziva nyaya dzavo makore mangani mwana wari kushanda inini handifungati pane zvinoziva panyaya hapana zvinoziva panyaya ndine 37 years 37 years muridzi wenyaya ndishupai ini undoriwo baba wabasi izwai penoda kufamba nemumwe mwaMatasva ngepekuda izvi imimi musajaira kuti panyaya pega imwimwi munoti inini ina ndizvikwanisi haini ndozotyauta zvakati unoziva nyaya dzese ndinhingi imwimwi muri mwi baba mwasara muri baba imwimwi uyu zvaari kutaura dakati zvaari kutaura zvezvo mukange muchimurambira kudaro zvezvo unoti muroindiani handisi kumurambira vandika ndiri paneri saka ndiri kuchichitini imimi ndimwe ndakudhila naye uyu kutaura kwaita kuya kubriefa headman pamusoro pesituation yakasangana nayo paground kubva pakutanga kuita kwendakaita nyaya yake zvichiende koreva kuti uri 37 years pa37 years times 12 apo ndiri pazomuri kutaura basi inini kuti ndipe decision pana shupai handisati ndafunga kuenda nedecision muri mberi izwaiwa Matasva muri mberi ndiri kuti inini 37 years by 12 months pane mwedzi mingani tozoti times 50 tobuda neanza yemari yuda mwana uyu 22,200 mudomubhadhara madamages ake unobhadharwa ndiandini yeshe ndimwi zvote munhu zvacharipuwa tikati ndimwi hatisi kutaura ndimwi ndimwi munobhadhara zvaishungurudzai imwimwi ndimwi musoro wechitima ndimwi mwakudhiraivha matroko ese umasure because matroko acho ari kutondiremera anotyisa matroko acho saka muri kuti here tisvipe aite hunhu hwanga rode kuita pakrismas uyo basi tunoti handikatidaototikambe richiwirirana tomusitoisvipa here woita hunhu hwaida kuita pakrismas izvo zvanokutaura munhu nenyaya ngaite sei ushupai tiri kurasana kwetiri kuenda hatisi kufamba bhora rimwe chete imbopindurai imwi mwacho pamusoro ishe ini kuya kwendanga ndatoita kunoku taitototi tisangane nashupai wacho ngoti shupai wacho uri kutotizawo kumusha kwedu haasi kutouyaba saka imumwe pamakati pakazi kudare takatoti very good takuonana nani isvike shupai wacho futi hapatorina pano saka titoshupikawo kuti tomuona sei ndati inini 22,000 irikutarwa nemukomana uyu haisire kuti shupai ndiyo akanga ari kumubhirikidza yegaba wanhu 4 wataurwa apa ndo vanga ari mamain actors pamusoro peupenyu hwake uyu saka wanhu 4 yona vanofanirwa kuti vadhivhaitirane pa22,000 iyoyo saka ndinoda kuti awa ndibabawo vaparupokonyoka mukati mwenyaya neu ndo vachaunganidza vanhu iwawo chandoda ndoda kuzwa dheti ravo yona then I've got the way forward
Aba ini 800 yataura yakashandisa mukufamba kwese kudare rangu nekwamambo kwese uko kwenda kwese uko ka iri kudikana futi saka inenge 22,800 yatwedizika saka ndenge chinoti mari iyo ibude chatiri kuita ngechekudai ngatisatora nyaya sekunga nyaya diki nyaya inyaya hombe inyaya inorema ukaona muchisvikire pakufamba munhu achiende kofire pang'anga ngemabasa ake pakakura murasondizwisisa ndipo pemwaifarwa kuva muine chidzidzo nemuono wese wakuramba kudzosere mishonga yabatasvi kuramba hawo asi wakaenda kobatwa mugona rabatasvi kuti kwinge mushonga wenawo muhomwe akada kukutinha uri kwauriko napena longa anokutinha anofamba netsoka kuenda Harare namushonga wacho muhomwe anozviita chiri kukonzeresa kuti mishonga isaende kusada kugadzirisa zvinhu zvemumusha kuzvida ina ineza titarisiri kuti mwe mweyatambudzika umwe munhu achirarama kana izvekutondinetswa futa zvinoonaka zvandiri kuda pano ngezvekuti nyaya iyi kubrifa kwamanditi andaizwa ndakutsvage nguva yekuti ndakofonera chief vanhu vokwamatasva vakauya vaine kuti asi pano vakazofira pang'anga asi panyaya yavo pane vari kutiza pakudikana kuziva kuti vanhu ava vanobatikana panzvimbo dzakaita sei takutsvaga kutungamiri unoende kuvabata vanhu ivavo vaendeswe kwachief nyaya yengomano igadziriswe ndosaka ndataura kuti pasoro pejura horako rareba rane chindokwira isareza wayo ndoita kuisa yona aya mai aya muri kutishaishira imwe makuna mwakaita nemari dzemwakazi muripe mimi muri kukundikana kuri pakuenda kochengeta urwere hwekuti mwana afu kana mwakaziri pai imwimwi mwana azikane kuti ngeomumusha mwamatasva endai munoripa vana chiremba vaone kusununguka kuita basa rekugadzirisa dambudziko rainaro imimi ndimanya kubereka imimi mune shuwa rekuti hamubatikane here nematauriro akaita mazuva ekutanga mudare mangu achitaura kuti ndine hipi yakadai yemax-ray asi kubatwa chirwere pamusoro ini ndinotobatikana nekuti handina pendinombosiyana naye ndinotobatikana ndinotorwadziwa bwamwe wangu wese handiti maona hapana ndindega ndabuda kuziva kuti zviri kutondirwadza nekuti mwana wangu vana vangu vari kuramba vachiita cheni vachishupika muruzvona ivo vakagarika ndivo vakatishandisa asi vakagarika havasi kuuya saka isu taakukumbira kwamuri kuti vabatei kuvabata kwetaakuita ngekwekuti ndaakutokumbira mari yeairtime ndoda mari yeairtime ndofonera na chief totaura zvakakwana tova tiine directive yatiinayo vanhu ivo vobatwa next date ramambo otherwise musi wa23 wanofanirwa kuti wapinde mukoti mwamambo ende wapinda mukoti mwamambo wachabva wasiri kumadzimba kwawo nekuti munhu anongogona ngoramba achingotiza kudai asi uri kuramba uchideura ropa uri kutsvagei musha mwacho umo zvawakaromba zvacho zviri kukupei but vazhinji vanosoziva ndine vhesi rakati kwirirei inyaya yesikero inyaya dzacho iyi inoita kuti vhesi raguridzike pasi chendanga ndichinyanya kuona chanyanya kurwadza ndazwa kuchizi tizofonera chief tizodai pazodai but kwachief kune murume unonzi Muperere but Muperere anonzi akapiwa mari kudare kwakudya mari murume wari paupenyu hwakaita seurwu wandiri kunzwa nokuona ipapo paakuda kuti paongororwe zvakanaka handisi kudawo papa judgment asi panumber 2 ngepanoti kwakaendwa kung'anga wati hanzi ndakashandisa mari ndaakumbodzoka kumhuri yekwamatasva ko imimi zvamakanga mambotaura kuti kana ukasatibata because vanhu ava vaitaura vaine ushingi mushure mekuti vaitoziva kuti tinotsitika ng'anga dzipi nedzipi asina kuzoziva kuti dhakura dzinatwokotama saka nyaya ndinayo ndeinotiwo manga makambomuti mimi mombe 20 iyi 23,000 itomboisawo futi pasaidi iri kutouya ende inotouya but pamombe 20 dziyadziya ko imimi semhuri yese kwamatasva muchamupawo ngani nekuti wakazokubatai ndomboisiya yakadaro saka zvandenge ndiri kutarisira zvinenge zviri zvekuti vanhu vekwamatasva zvichiri nani zvemakatoita kutowiga uye wakafire pang'anga yakwako makatokanganisa muchazoripiswa kwamambo kuno kuchakuripisai futi munhu une mhosva mhondi banditi
regona kuita mazuva maerika muchitaurira mambo topana mazano ekuti toita sei. Mambo isha kuti makaita wakakupa authority yekuti mumuwige ndiani munhu ari kupedza vanhu mumusha. Achifanira kudaro. Izvozvo ndiri kutizve nyaya iyi ichiri mumaoko mangu kusvikira madaidzwa namambo. Handisi kuda kuzwa kuti mwarwariwa zvisina kufanira kana kufiwa. Unobata chitsvuku pamhiri pachakwe pa. Ndimwe baba. Mira yenyu. Imwe muterera imwe akanyarara. Muri baba, muri kuteerera, ndimwe mune mhuri yenyu. Zvese zvakanga zvichiitwa ndiana baba enyu rwambwa hwese hwakanga huri kuitwa. Aya aningi naye kuzogamuchira pamwe ndimwe akatambidza chatozvizi. Ngoti ndimwe mukuru. Asi nhorondo yese kusade kutaura, asi nhorondo yese musha mwamatasva munoiziya. Asi chemunoita pemuri imwimwe munotye kufa. Uyu ndiye asikatyi kufa bo. Dai taide kubhadharwa kana taide kuita undyire mudare munomu. Mhoriro akaita nyaya yatonhora nyaya yakanga iri kupisa munozviziya imwimwe. Zvekuti taikwanisa kuti mazuva ekuenzanisa chauka takaenda koita hai muitai kudai tibhureshe takadai kwatomusarire kunze mwana. Asi takataura kuti unonyepa. Chinokosha upenyu hwemunhu ngatifambe tese kusvikira pechinogumisirana. Kusvikira tasvika pari nhasi uno. Zvekuti dai kuri kuti uyu akaenda kotora pfungwa dzaakanga akatora. Akauya akaibereka kumusana AK kana kuisa pasaidha apa kapisto mwaimire mwero mushoko. Murozviziva here kuti mubude chokwadi nekugadzirisa unhu hwemusha umo mukomana wakaenda kouraya hwani munozvigadzirisa imi. Kuiti munzeshe apo twa. Kwautaura ndira kunongedza William. Hamutauri zvese mamu. Unonepa imi. Uchizwa uchizwa pamberi pako. Muri kutamba izwai vanhu ka tiri kutamba neupenyu hwamwanu tisingazivi kuti upenyu hautengwi. Kana munhu waenda chamoni futi tatsvaga umwe munhu wekuti tichatopowana Mwari wakatosiyana neuya uya. Pfungwa dzainadziwo papo ichifamba achiita senekumushungurudza kwamuri kuita mumusha mwenyu. Ndichiti muchimushungurudza ndisitaura imini. Echishungurudzika nezvemumusha muzivi pfungwa dzainadzo. Umwe uchasvikirwa akawarairwa umwe matekuteku chibhakera ichi pasaidi penzeya pagame Z. Type dzanhu akadai pamusoro penyaya dzakadai idzi haachatyi Jerry ba. Kutosvika kujeri kwacho unotobva atosvika utoita sale master. Uyu uri apo. Anodaidzirwa degree mashumani kurima ndiyo achitobva kuti apedza kumuuraya imwe. But of which hakuna kwezvinobatsira, zvezvinobatsira, hakuna kwezvinoenda. Chinodikanapo basi ngechekuti handi zvenyu. Wakazvitora zviri zvemadzibaba. Hauchazivi magadzirisirwo azvo. Wakamushandisa nguva yacho ikakwana. Chimusunungura. Munhu ondogara andori muSodom. Ondogara andopiswa zvidhina nouswa. Ndifaro. Chendiri kudai ngechekuti ndakuita macommunications namambo. Nyaya yekuti mupurisa wamambo wakazodai wakadai handiitauri. Ndozoitaura tapaground. Ngoti ndikataura makuhwa ndovanatise kuti paground bvu. Kachika chomunozviziva zvo ndinotange kubriefa. Matongere inenge ndakaita. Zvese daku kumurwichu. Iyo bharamba iyo akagara pasaidi pamambo. Ndio ruzo akapuwa maro changamire ngapindurane nanhu ati. Akaenda kovhara kuti zvinhu samira uyu upenyu hwake utori pakoma. Echenete munhu unofa. Tikanga tiripo madzisha nemadzimambo, tiripo nekunga tichiwaka upenyu hwevanhu. Tiripo nekunga chida kuti vanhu vange vachirarama. Dai musiri pana pana sakazara pana musiri pambera apa dai tisiri pano nehosha wacho padai pasina. Saka tifariri kufa kovanhu. Kuti azi ndi mambo kunga achichengetedza upenyu hwevanhu. Saka zvikati mambo ari kuchengetedza upenyu hwevanhu anoshanda nawo wacho ari kuenda komuhwandira kumbire mazano. Mambo is a civil servant. Ini ndiri civil servant. Vanhu vandoshanda nawo wese waka atawa ma civil servants. Kana akati ane corruption I have to fire. Hakuna munhu unoone basa muhurumende wakasvipa faira rako. Buda. Ende atimoshawa kuti ukandobuda nhasi mangwana unoona pagara umwe pangu akagara. Ende kwana ngoma yakuririsa anenge yakuda kutsemuka. Anosoda kuzwa kuti uyo murume waanoda mudziko rasangana naro kusvikira mambo akudaidzai. Ndofunga pamusoro 23 anotokudaidzai. Ende chada ma full details enzvimbo dzine vanhu iwawo vanashupai nevamwe vese vasina kude kuyauka. Ndiri kuda ma full details awo kuitira kuti komanda ichapuwa namambo ndishande kuisa pamapurisa apo. Ngavadhonzwe. Ngawapinde mukati kana 7 days vari kurimandi wobva koko kana waine makaki wachiya kwa mambo. Tinoda upenyu hwevanhu. Ndikazvirera zvichandidetsa izvi. Ndine imwe ndakarera panapa yarinyoka panapa.
ndikatenda muombonora pasina mazuva mairi ndinatenda muombonora munhu kwakufa. Saka ndidi kuti nditarisira kuti nditi ngatiende kwa mambo tisati tasvika kwa mambo kwacho uyu kwakufa munonyepa. Maitire munomboita usiku emwaiti muchikomunicata mozoona mwana opfeka muchitaura mitauro yaasingazwi munozozviita parufu rwake muchidamburirana nyama. Ngo chinenge chiti uyu haikwi. Ndinotarisire kuti 22,000 ngaiuye, 8,000, 23,000 ngaiuye, 28,000 iri kudikana ngaiuye. Miripo yamambo mbuya ngaiende kuno kumbudzi dzangu ngadziuye, mambo akazotomurerutsira. Miripo yedu ngaiuye, musunungure zviri mumba menyu. Mwana ngewenyu, hamuna kubarirwa bamwakabara mwega. Murundizwa here mai Alazi, muite kuti asununguke. Mukamusunungura kunyangwe kana kumba kwake chako muri kungoendawo henyu asi mwoyo wenyu hauna nasosununguka nekuti hamusati mwachenesana nemwana. Itai kuti musununguke muchenesane nemwana zvinhu zviite zvakanaka. Tiri kuwirirana hanzi mazita amudi undipa aiwa Baila zanyoro Zakaita Shupai house namba yake ndo kwanza utazoiziva but anoshanda pabhonda pachikoro ndifunga kuti pangarasasire. nyora zvese lazi nyora kana pari pabhonda nekuti tinotsvaga kwese ko. Mukatomufonera izizi anotokutaura ndiri kubasa ndazvinzwa. haregerai tichida kufuka. Ina ndigariri panyaya yako iyi indoda sozwa penoperera iyi. Handimboigariri ba. Chatonetsana kwachipi kwacho kuti munhu ngaabatwe. Vanhu ngavabatwe. Ende kana achinge atopa date ndimushandikwidza transport. Nditangoita ubvakare nekare zviya mangozoti kwachipi. Togira mari transport toenda. Tobhuripana ikoko toonesana kuti zvakamira sei. Asi musazondisira muchikuwaba mari yacho yakuya. Kuti mushango nyimomo hey. Ndakabona musha wakadaro kuti. Vavatasa adari vanoshina. Mwana wenyu akatete mbavha zvinozana kwa matasva embavha. Ari umwe. Zvizi mukafamba pinde kutawani momoka. Mukaoneke papa paYouTube mukafamba pinde mautozoda ndimatasva. Ndide muro iyoyo. Pakaipa. Aya ndiba kupinde mukati mwana nyaya naikwa matasva. Kubva from the word go. Ontaura munonduraisa. Munondura. Komuroda apendi yani. Munondura afela. apa naikwa matasva ari panapa hapana une connection naanhu ari utsvakwa here unogona wafonera kuti muri utsvakwa tizai kana akatiza ngatize amwe aripo mukati umu last time yoka pana akaita misikazwa panapa zvomutotaura zvezvo ndine nyaya ndiri kugadzirisa muno mumwe uri bhizi kutaipa zviri kurongwa zvakati zvirongoro zvakati munhu oswera ari pamusvetu ngemembwe umwe musi chazoti mapurisaka batai munhu mukangobatwa chete uri kutaipa moka uchazoita problem. Ino pane iyi ngataure chibva atiza afunga kutiza ngaindopinda mudhemu wamubudzi asi ushaite nzara tomisire chiroro newe munondyira tombudise kwachadumbura mishonga yakaenda nayo kana zvashupa ngaindotsemura gomo ramuduma wobva zvivhara nesimende tombudise moto muchare dhora imomo munobuda. Saka ngatiti susu Lazi ari communicating newo kusvikira pamusi 23 ngazvishande tiri pamwe chete. Then William Matasva ndoda nhamba dzenyu handizombotsvakamwe ba imi muri tuna Lazi ndimwe ndichambomunicata nawo ngenyaya dzekuti mutaurire vamwewo kuno kutone kuenda kwamambo. Mambo kuti mutaure zvivani pomutaura uko kwandabati ndiko ndakutasha mambozwa ro zvendakutasha zvida ndabati ini ndataura kuti ndikatoa communicata naLazi
nemwimwi toda kuti tiende kwa mambo aya pamadresi apo hapa haasi enyu bangangu nemazita awo ndakobata ndega kurunde kungatata communication achipi nawo iripo inini ndakuita tag of war nemusikana mukuru wemumba namai wangu maimikisa ndiri kuona kuti kuramba ndichicommunicata nawo inini direct ndakuita tag of war nevana vavo nekuti patakaenda kun'anga pa ndakazovamanikidza inini kana vakazositaura ndo zvakaitika ndakavataura kuti padoda 200 yekuti mutakure zvikwambo zvenyu zviende kopiswa kozi patakabva uko tichisika nemota pamba pavo ndakabva ndangoti inini mari yangu yaperera pano chendandikuda chete kuti ubate chikwambo chako saka maitira ndakaita ivavavo mai avo vakazoita chimbi kutengesa mombe yavo nekuti vanga vakubata zvinhu zvavo zvinopisa saka vana vavo hazvina kuwafadza ndandisikazivi hangu kuti patichazosangana ndichazovabvunza kuti maida kuti inini titore zvikwambo zvekumba kwenyu kuenda koopisa here iyo mai venyu vacho varidzi vezvikwambo varipo saka like nhasi pawaziva kuti mai vavo varida kuenda kukoti vana sekuru vavasika pamba pavo mukunda wacho akarurwa kwabuwe rimwe achitosvika vachiti mai vedu arurwara todatora mai vedu kuenda kuhospital saka ndiri kuona kuti ndinga ndichipindirana tichitaudzana nevanhu ava mambo zvazvakakosha kuti muvape masamoni handichatarisi kuti chapa masamoni ba wazira nhasi watodefault ini ndakutotarisira kuti nditovabata nezeta rapi ndinotenda ipapo mambo ndine mupurisa wangu mudare munomu wakazosungiswa akawabhadhara nefaindi yekuti munhu urutiza kwakumupiya kuti aone kumubata handizivi kuti kana Major Street wacho aide kuti here arumbirire kobate hembe yake munhu urutiza mudhara wachena musoro ndebvutorwa nemhepo arutiza dzachena kuti mbuzi akadai wakurumbirirwa nemazere dana kuda kuti azoti tangotadza kutomubata wasvikire pakumurwa 2 feet wakuisa simbi kwati wandichani wandibvise mazino apa iyo kubva pese panapa kutendere kuya kwese kunoku hauna nemazino mwatane nembishwe dzirimo bata wanyepoti wandibvisa mazino saka the solution takazonzi izvo musasaita zvekuwadaro because anoramba vachikupomerai mhosva saka mwana munhu anenge ari kudhifota dare uyai muripotewo mapurisa anomubata omisa maseo zobva waya naye padare ndozvendide kuitira shupai regerai moni akandoti mapurisa achisvikepo senge hanzva dzake mbiri dzinokasikopatika uyu ndio doti anonoka aro maseo urutizani zviro zvakewo nofunga pachine chimwe here zvareruka sununguka chinenge chicommunicata asi ndichazoda mari airtime endizokufonera chii mutenda uzofonana chitoro zvakamira sei uye agadzirisa chanhu mwana unode kuti asunungukewo